Welcome back again to Zim Reality ITV. Ndiripo panapo pandino nguava nguava ma latest pandinoita mudikinyira wekunguava nguava zvinenge zvichipisa ndobva ndaya nazvo panapa Zim Reality ITV ndobva ndakurakidzai nyaya ndinaye nhasi mashura maninji madzibaba Bondi wadzoka zvekare nemamwe mashura. Madzibaba Bondi vari kutaura ivo kuti zvoni vange vachisunga nhengo dzavarume namadzibaba pamasuo ekuti vasabude kunze uku, hanzi ndanamadzimai vanga vaita se vanga vakumbira izvi, saka nhengo dzanga dzichisungwa nehangaiwa. Anyway, ndisandapinda mudeep panyaya yangu yanhasi, ndisandakuratidzai umboo nevhidhiyo yezvinhu izvi zvichiitika. Please don't forget to subscribe Zim Reality ITV kana kutibata panhamba dziri pascreen izvo, kana uchinge uine any business kana mutactic wauda kuti uitirwe unondibata panhamba idzodzodzo. Plus futi wakomana, ndine timu yangu iyo yasasa screenshot iyo mana yasasa ii picture ipayo timu inogadzira ma website aisi bo kwachingotogadzira website yako ine business yako kuda kugrowa online unongotibata panhamba dzavo dziri pascreen idzodzodzo, wobva walinga unokwanisa kudesigna website, wobva kugadzira website yakanaka, wobva kusetera kuti tibatike futi paGoogle website iroro, saka munongobata panhamba dziri pascreen ipapo apo. Anyway, game napinde munyaya yangu yanhasi, hanzi namadzibaba Bondi vari kusunga nhengo. Hanzi hii request ya request kwa nana madzimai paso yekuti ana madzibaba vasabude kunze vachiite gumbombo gumbo panze vachi munhu kwibidawo zvabva zvasungwa nehangaiwa. Anyway, ndisandawanza zvangu kutaura nemhandakukuratidzei ndibva ndakuendesei kusowera madzibaba Bondi mungono waone mungu mango zvione namega zvinhu zvacho zvichiitika live. Tegelon Genio Happy Seminio Dailo, Hetani Vishinevalo, Henny Crow, Hitin France, Hedai Dailo, Terminio, Matana Din, Chitas Dermon, Siko, Leonalo, Vishinevadelo, Hetan Yellow da Floja, Hetin Yellow Dai, Witeneva Crow, Right, and eh? Hitin, Heavy, Heavy. Heavy! Vitin, Terminio. And they are just getting a pass. I just, I could not talk, no, don't worry. Ah, don't you see it? Don't you see it? Tis a pass. I think the pass. Tis a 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 pass. Angelo, pitch, pitch, pitch. Terminio. Tis a pass. Tis a pass. Tis a pass. Vitin never flush. Something I don't know. Vitin, low, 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 low. I did some of us. Vitin, Vitin, Vitin. If you know, that's it. Vitin. And you know, take more die. Vitin. Heavy, heavy. Stay right. Stay another investment. Ah, la nyura. La nyura. Asi dambudziko 1. Titese. Amen. Dambudziko 1. Zvinofanira kuti dzikavata kuzhe mumba dzodii. Saka ikaramba manje yakadai. Zvafa kwese. Hello! Ati mutsepsoro. Hello! Tsumutsepsoro. Tsumutsepsoro. Right. Ah, right. I'm not interested in the message. And no tsumutsepsoro. Eh, right, right. Zvinhu zvakumana zvichiitika live and direct muchivaona kanga yakachenzi hanzi kukusungwa uku but kuzokadzosa kwanga kuti kumberi kwekuya manje hanzi kwakuidzosa kuti ivhini ichizoita se ichizodai zvichi mumba aaaatsopaona mana gendese gendikapule pulo dzinofanira kuti dzikavata kuzhe mumba dzodii saka ikaramba manje yakadai zvafa kwese.
Ati mutsep soro. Hello. Sumza soro. Sumza soro. Right. Ah, right. I'm not interested in this. And no sumze. Yeah, right. Right. Mazonaka anzaya mai kuzoidzosa kuti chizobira kuti chi mudini. Sato zvanganinazvo muzora nhasi zvanganida kuratidzai kuti mashura ari kuitwa namadzibaba Bondi aiwa anoshamisa zvinhu zvinotyisa zvinhu zvinokatyamadza pane zvanganinazvo muzora nhasi. Ini changu ini ndekungopakura pana pazimu Reality ITV mubva mazvionawo. Saka ameno kauda kuzobata madzibaba Bondi namba dzavo madzoona dzanga dziripo pascreen ipopo panga pachibuda chi video racho. Thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Thank you, thank you, thank you, thank you.